A lot is happening behind the scenes. Sarapina mashukubla nyoko pangwa ine vichinzi. Factions pangwa ine they are increasingly growing up. Factions akufomewa. Tiona kuti makos pangwa ine arikuenda against mtukamiri wenyika pangwa ine da intensify totibo subscribe like on the bell icon timina kozwa yana chitsanangura ichitora pamusoro penhau iri kuno kwanza munhu wese munyika yeZimbabwe ari kuona zviri kuitika munyika yeZimbabwe kuti the ruling party ZANU-PF zvinhu hazvisina kunyatsa kuchipa. Vanonyora vachiti the battle to succeed President E.D. Mnangagwa is increasingly becoming nasty rather than unifying and democratic. More factions are coming out and a lot is happening behind the scenes. None of these factions is using the party structures which has the right to choose. ZANU-PF will go for Congress in 2027. Mashoko arikuda pana pachitsanangurwa nekozwa vachiti chaos around the ruling party ZANU-PF bato raizikana kuti ibato rakanga rine unity rakanga richizikana kuti ZANU-PF ibato rekuti hakuna vana munhu wamaiona achida kufighta against munhu ari mu the ruling party ZANU-PF. But panguva ino zvonekwa kunzi koita mapoka vamwe vari kuuya chisapota mutungamiri wenyika achiti hande inemi mutungamiri kusvika 2030. Vamwe vari kuonekwa kunzi vari kuti mutungamiri wenyika haangasviki 2030. Mashoko ari kuonekwa kunzi more factions they are coming out and a lot zviri kuitika behind the scenes. Zviri kuonekwa kunzi zviri kukosta upenyu hwevanhu vakasiyana-siyana nemabasa evanhu vakasiyana-siyana. My generals, they are dying. Some people, they are being fired. They are losing their jobs just because of these factions. Ari kurise up, ari kuthreatena this vision 2030. Mashoko ari kuda panguva ine anonyatsokuonekwa kunzi panguva ino munyika yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka and the plan yekuextenda mutungamiri wenyika temu yake panguva ine zvionekwa kunzi ndo iri kukonzeresa. Ina comment section medu mutudzi mafungiro enyu matodi pamusoro pechiitiko ichi. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.